Maswera se. Maswera se office. Maswera ndoitwa constable Ngomashi ndokumbira kuona license. Wow. Kakaiswa. Okay, nanchikumbira kuona ku boot. Manje boot rangu arifurike manje. Saka inenge yatorifind ke. Mune mautobisa find ka. But ingotry andinovhura nebaba. Ndobisa find nekuti kari pass ka. Try. Kangacho. Vhura inenge rafura. Ndikabisa find kuti anzi boot rangu arifurike. Mtima kusa mtemo moko mwenye. Ndema mungambogweni. Vhura zvenyu. Mune iko? Mune hembe. Imisafana kunyepera ndi zvinhu zvangu mune hembe kanini. Ija kanini. Kwacho chicho. Chipi ibhutsa musikona bhutsi iredzo. Imbewu chiko nemimi. Ko. Tazvembona problem. Ko mune imo. Mune mvura. Ndokumbira kuti muvhuremo. Ndenda kuza kuti mune mvura wani. Ndikuzinzwa but ndeida kungoona. Hapana zvamunonza zvemuteme muZimbabwe manzwa. Hapana ndisingazive nini. Nena ndina problem ndirangoona kuti mune iyi ndo problem. Ndiri kuti mune mvura. Chamusimudzisa pashona mune mvura chi. Ndokumbira kubata mambo yani. Aiwa. Ndokumbira ku. Aiwa. Kula bhutsi yangu. Aiwa. Manje ndokusungeka. Ndakona bhuti ndakutadza ibhuti. Bhuti ndaona but ndinoziva kuti muneyo. Ndizvo ndikutaura kuti mune mvura. Ndokumbira kuona mbuya. Aiwa. Isai kana musoda kuti tisungane tivharirane. Ndakuziva kuti mutemo muZimbabwe pano ndisingazive manzwa. Amadhuku aya munoziva ndisekuru vangu saka pano zvamunonza mutemo muZimbabwe ini. Ndoziva but teida kuziva kuti mune mufamba nei festive season kai. Ngoisa ndiona mbuya. Aiwa. Manje ndokushandisira chipurisa. Aiwa. Ndokushandisira chipurisa. Mire. Ndakudza Iwan. Maaiza mune mvura. Hey. Ambuya ka. Igwarana kai. Energy drink. Igwarana. Saka ndosaka nharo dzedza muri kuita mune gwarana energy drink mukati umu. Chiuya pana ambuya. Chiuya pano taura. Chiuya pano. Mukona pagwarana yenyu. Ndokupa $20. Takupa $20 mondisiro kana 3. Magwaranda $. Aiwa mzadaro zve. Wewe mudopa $20. Hatina time yekunotenga gwarana energy drink ambuya. Serious. Hatina kana time. Mondisirewo 3 ndokuisira $20. Aiwa kana kipe zvinyi mari yenyu. Saka zvamamutindimesera ndizvo. Munotaura kuti mune gwarana. Magwarana ngatopera kuti ndopa 2 chete sorry. Aiwa. Ndabva kwese kuti tingopa vanhu. Aiwa 2 atori right. Masipaka ambuya. Ndezvenyu. Aiwa ndi masipaka. Aiwa musazotaura zvezvona ndikuita. Thanks ambuya maita basa chokwadi. Thank you so much. All right, drive safe. All right.